Ini nyaya yangu yakamira yakadai so. Bamkuru mukoma wemurume vakakumbira mwana paholiday yefestive season kuti vaende naye kumusha. Bamkuru ava vanosheya same daddy nahubby but different mothers. Vatezvara vaive nebarika. Mwana anoti during the holiday bamkuru vakamutora vachiti vakunomurakidza kumakuva efamily. Mwana ane 9 years veduwee. Mwana anoti vasvika pamakuva kwakauya mumwe mukadzi nefriend yabamukuru. Bamukuru vakati mwana abate guva ravaiti nderasekuru vavo ivo bamukuru. Mwana anoti ndakatya ndikaramba. Friend yabamukuru inonzi yakabvunza amai vaye kuti zvinoita here asina kubata hanzi vakati hazvina basa ngatingoitai zvakadaro chero aripo. Amai ava vanonzi vakatanga kutenderera guva vachitaura zvavaitaura. Vapedza vakaenda havo kumba. Moyo wangu uri kupisa veduwee. Munhu kukumbira here mwana kuti anoshinhwa kudaro nemwana? Kana paine anozivawo kwatingaendese mwana, mwana uyu anobatsirwa pachiri padhuze veduwee. Ndibatsireiwo veduwee. Comment with manumbers evanobatsira and nekwavanowanikwa. Ndibatsireiwo hama dzangu ndiri kuita kurwadziwa mumoyo kuti nhaimi ndokuita sei ikoku.